Masikati akanaka mbeu yekumusha. Tinoda kutenda Mwari nechikomborero chemusangano wematumba pakati pedu. Tinoda kutenda Mwari nekawedha kapandakauya ndakasvika ndiine dzungu chaiko ndichishaina ndichiti kwedu kumaungwe kwakanaka. Ndazotenderera senyimoka kumarondera nechando. Toda kutenda Mwari necamp meeting iri pakati pedu. Tiri kukomborerwa zvakanyanya neshoko ratiri kupiwa naJehovha Mwari vachishandisa varanda vavo. Saka naringati amen. Amen. Nezuro manheru paiparidza Pastor Musara vakaita call vachiti vakaita upombwe uyai. Ndakaona mayouth ari kunakidzwa achiseka. Ndakaona vanhu vakatogara zvavo pari kudaidzirwa nyaya yeupombwe iyoyi. Moziva ini ndakagara pacheya pa ndakasimuka mbuya watu. Munoziva kuti ndakasimukirei? Ndakasimukira vana vangu. Ndakafunga level yeupombwe iri kuitwa nevana kumayunivhesiti. So ndikati vanhu havasi kunzwa here kuti Mwari vari kuti kuburikidza naPastor Musara? Manzwa here? Mayuthi paainakidzwa. So ndakangoti nechemwoyo Mwari ari kutaura nechechi chiramba ichitonge chivicho chisingatoexist asi chiripo pakati pedu. Wakamboona here kuti Satani kana asingadi kuti uponeseke anoita kuti zvinhu zvacho zvinge majokisi? So iwe worambira imomo wakagara pacheya yako yekembingi iyoyo. Mapfekere vanasikana vedai hamuoni kuti ishaire upombwe here? Toda kutenda Mwari. Mwari vari pakati pedu. Tisati tapinda mukati mesevhisi yedu, tine bhuku riri pano rinonzi Surviving the Loss of a Loved One. Surviving the Loss of a Loved One. Umwe munyori anoti pasi peupenyu huno hwatinorarama paplanet Earth, there is nothing as sure as tax and death. Murombo kana mupfumi anobhadhara tax. Handizvo here? Murombo kana mupfumi anofa. Ndizvo here? Saka bhuku iri rinotaura living through grief. Ndizvo here chechi yaMwari? Pamwe pacho kunogona kusiri kufa, imwe idivorce chaiko. Kumusha kweduka kwaive nevamwe mbuya nasekuru vanga vatogara kwemakore anopfuura 70 vatomudzimai nemurume. Mumwe musi sekuru wacho akangofuma achiti handichadi mudzimai. 70 hanzi handichadi mukadzi. Zvakaita kunge kutamba imi. Vana vakadaidzwa, vazukuru vakauya kuti handei tinogarisa sekuru nambuya pasi. Sekuru vakashinga kuti mukadzi handichaiti sei? Handichadi. Mozviziva here maidhoka munogona kutofuma murume asasadi? 50 years into marriage. How do you go through grief iyoyo? Tichiri pasika. Miscarriage inogona kuvapo. How do you go through grief? Saka ibhuku rinonzi Surviving the Loss of a Loved One riri kuda kutisimbisa nekutibatsira panguva yekurasikirwa. Imba chaiyo inogona kufuma yakabaka. Tiri pacamp meeting soko kutoya zvinzi imba hakuchina. How do you go through that? So tisati tabva pamusangano uno ngationei kuti tapfuura nepaABC tozviwanira bhuku rakanzi Surviving the Loss of a Loved One. Richatibatsira murwendo rwekurasikirwa. Mwari vatikomborere. Nyaya yekuverenga inokosha. Zvakadaro ndosaka musoro wegore rino uri kuti grounded in the word. Ndizvo vamwana mai vari pano munogona kuwirirana neni kuti pane rimwe timu ratinogara naro mudzimba umu iyo inonzi amo iyoyi. Kana shasha yacho isingaverengi unoti toita sei baba? Musangano zvawanzi wakusvika shasha inenge ichikorera chero zvamangoronga mai. Hapana chainenge iri kutombofunga zva. Makamboriona timu rakadaro iroro? Saka todii nenyaya yataurwa nekanzuri zvikanzi chero zvamangoronga mai? Toita sei nemwana zvikanzi aiwa chero zvamangoronga mai? Kunotsvagwa amo inoverenga. Inodairowa kuti ndafunga kuti hazviroti amo chete ndo isingaverengi. Handiti nhasi ndiri kusaitwa namaiwo. Amo muchatsigirwawo naPastor Musara. Ndotsigirawo Dorcas. Ngatitengei mabhuku. Mwari otiitira zvakanaka. Dai Mwari vatikomborera, Mwari vatiitira zvakanaka pamusangano
uno wematumba. Regai ndibona vari kukomborerwa nemusangano, ratidzai nekuwevha maoko. Ndakazoenda kuimwe camp meeting gore rapera kaPastor Musara. Chando chiri kundishaisa nguva yekuzombosheya dzimwe nyaya Pastor Musara nemi dzakaitika mukatumbu. Tainda kucamp meeting gore rapera ko taitomirizika tichiti tiri kuparidza. Umwe murume akazobuditsa audio pa WhatsApp. Ndakaikandirwa neumwe mufundisi akatinzwa tarasa murume uyu achiti kuno kudai musingadi kuti pawaparidzi makangotaura. Takaparidza tega. Zvikanzi zviri kuno hatisi kumbogona kana kuti titi 1-1-0 1-1 ari kurewa kuti at least wemangwanani ari kumboparidza, wemasikati ozoparidza tozoti edu wemanheru 0. Hanzi zviri kuno iri kubva yava 0-0-0 musangano wematumba. Saka ndiri kubvunza kuti mutiritese here chechi yaMwari? Ehe, Mwari ngaakudzwe. Mwari atiitire zvakanaka. Ukateerera zvakanaka, Mwari vanotaura newe even vachitoshandisa mutauro asiri charismatic. Maizviziva here izvozvo? Haisi nyaya yekutomuka. Vatauri vakasiyana. Iwe waita Mwari taura inene, anotaura newe. Mangwanani ano musoro wenyaya uri kuti uyai naye kwandiri. Regai tiverengerwe kubva mubhuku raMark chapter 9. Mark chapter 9, roda kuti mutangire pavhesi ya14. Mark chapter 9 pavhesi ya14. Uyai naye kwandiri. Mark chapter 9 vhesi ya14. Iwerenge yese. Wakati wasvika kuvadzidzi ndiJesu vakaona vanhu vazhinji vakavakomba. Yes. Navanyori vachiita nyaya navo. Pakarepo vazhinji vose vakati vachimuona vakashamiswa kwazvo. Vakamhanyira kwaari vakamukwazisa. Akavabvunza akati, munoita nyaya neiko navo? Mumwe wavazhinji akamupindura akati, mudzidzisi, ndauya kwamuri nomwanakomana wangu uno mweya wembeveve. Kose kwaanomubata unomuwisira pasi, achipupuma furo, achigeda meno, uye unoonda kwazvo. Ndakataura navadzidzi venyu kuti vaubudise vakasagona. Akavapindura akati, haiwa rudzi rusingatendi, ndichagara nemi kusvikira riniko? Ndichakuitirai moyo murefu kusvikira riniko? Uyai naye kwandiri. Vakauya naye kwaari. Wakati achimuona, pakarepo mweya ukamubvundisa, akawira pasi, akakunguruka achipupuma furo. Zvino akabvunza baba vake akati, yava nguva yakadiniko kubvira izvozvi zvichimuwira? Akati, kubva pauduku hwake. Kazhinji wakamuwisira mumoto kana mumvura kana kuti umuparadze, asi kana muchigona kuita chinhu, mutinzwire tsitsi mutibatsire. Verse 23. Jesu akati kwaari, kana iwe uchigona kutenda, zvose zvingaitika kuno unotenda. Pakarepo baba vomwana vakadanidzira vachiti, ndinotenda, ndibatsirei pakusatenda kwangu. Zvino Jesu akati achiona vanhu vazhinji vachimhanyira pamwe chete, akarayira mweya wetsvina akati kwauri, iwe mweya wembeveve nematsi, ndinokurayira kuti ubve maari, urege kupindazve maari. Ukadanidzira, ukamubvundisa zvikuru, ukabuda. Akafanana nomunhu wakafa, nokudaro vazhinji vakati wafa. Asi Jesu wakabata ruoko rwake, akamusimudza, iye akasimuka. Zvino wakati apinda mumba,
Vadzidzi vake vakamubvunza vari voga vachiti, isu takanga tisingagoni neiko kuubudisa. Akati kwavari, rudzi urwu harungatongobudi asi nokunyengetera. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Regai titange pavhesi 14 zvekare. Apa tachida kuti inare twese tobva taziya pane nyaya yacho, ndizvo ka? Saka regai tidzoke pavhesi 14 yenyaya iyi. Mark chapter 9 verse 14, musoro wenyaya uchiti, uyai naye kwandiri. Vakati vasvika kuvadzidzi, vakaona Jesu nevadzidzi vake vatatu vachiburuka mugomo. Ndizvo kana naMwari. Pari kuita James na Peter na John vachiona the triumphant pipet, the transfiguration, Jesu achishanduka vachimuona kuti ko watinotogara naye zvatori Mwari. Tinoziva story yacho kuti Elijah na Moses vanouya kuzosangana na Jesu mugomo, ndizvo? Saka izvozvo zvichingopera ndo pari kunzi Jesu achiburuka mugomo, anobva asvika munyasi megomo, ndo mune story yatiri kuda kudzidza mukati memasikati ano. Saka hanzi vakasvika vakaita sei? Akasvika pavadzidzi vake, vakaona vanhu vazhinji, akaona paine vanhu vazhinji, vakavakomba, vanga vakakomba vadzidzi navanyori vachiita nyaya yavo. Panga patoriwo navanyori, mascribes, vakuru vesangano, vane nyaya yavo yavakanga vachiita. Paverepo vazhinji vose vakati vachimuona, vazhinji vakati vachiona Jesu vakashamiswa kwazvo, ndobva vashamiswa kwazvo, vakamhanyira kwaari, vakamukwazisa. ndokukwazisa Jesu. Akavabvunza akati, ndokubva avabvunza, munoita nyaya navo? Akavabvunza akati, munoita nyaya neiko navo? Mumwe wavazhinji akamupindura akati, kwakupindura, mudzidzisi, ndauya kwamuri nomwana wangu, nomweya wembeveve. Une mweya wembeveve, Ose kwaanomubata unomuwisira pasi, achipupuma furo, achigeda meno, uye unoonda kwazvo. Ndakataura navadzidzi venyu kuti vaubudise, vakasagona. Saka Jesu paari kusvika munyasi megomo mune vadzidzi vake vamwe 9 vanga vasara, anosvika paine vanhu vazhinji, paine kadiscussion kanga karipo, nekuti nyaya yacho yati vanga vachiita nyaya navo. Mapabata here vanhu vaMwari? Saka Jesu anochibvunza kuti discussion iri panapa imbori yei chaizvo. Saka pane umwe pakati pavo mukuwanda kwavo anosembera pana Jesu, obva ati, inzwai mudzidzisi mukuru, nyaya iripo ndeyekuti ini ndine mwana wangu ane mweya wembeveve. Muri kupabata here chechi yaMwari? Saka pandauya naye kuvadzidzi venyu kuti aporeswe murume uyu, vatadza kuburitsa mweya wembeveve. Saka ndo patangira discussion. Mapabata here chechi yaMwari? Saka pavakagara vanavo mukuwanda kwavo pamwe chete nevadzidzi, vane nyaya yavari kutaura. Nyaya yacho ine chekuita nemwanakomana awiwa naye kuna Jesu, ndizvo here? Baba vasvika ndobva vaona Jesu pasina, vakati haisi nyaya, regai ndiudze vadzidzi nyaya yangu, nekuti ava ndo vateveri vaKristu zvava, ava ndo vari grounded in the word ka, ava ndo vane simba ka. Saka regai ndingovataurire problem vadhile nayo. Unfortunately vadzidzi vakakoniwa kuburitsa dhimoni rakanga riri mumwanakomana. Saka pakabva patanga nyaya. Imi munofunga kuti nyaya yaivepo ndeyekuti chii? Zvii zvavangadai vaitaura? Imboimagina iwewe uri munzvimbo yaunogara, asi urimo vachikuona semusavadha, poita problem, zvozotoonekwa kuti dambudziko rawira community, iwe wacho utori part and parcel yedambudziko. Saka unofunga kuti kana votaura mucommunity vanoti chii pamusoro paJesu weNazareta? Muri kupabata here chechi yaMwari?
ndiri kuti munogona pfungwa yacho musati maibata zvakanaka. Ndiri kuti ini kana chechi yaMwari isiri grounded in the word inoshaya chekupanyika, saka inongojoina munyaya dzenyika dzisina basa. Saka zvinogoneka kusangana nemaelda mukombi vari kudhiskasa nyaya yeworld cup, vanogona kuitaura kubva kuHarare kunosvika kumarondero pasina kana kumwe chete wavo ataurira vanhu vari mukombi kuti Jesu unouyazve. Zvinogoneka kuti vana maidhoka vatoti taakuenda kucamp meeting, vosvika pacamp meeting paya vakabuda mujajati panzvimbo yekuti vambopedzise nyaya dziri muleseni kubvunzana kuti toita sei neutano, sure steps madzinzwa here, panzi panodiwa mvura, vanotanga kubvunzana kuti makarukwa kupi, ndiani akasona hembe yenyu iyoyo, tende yenyu iyi makabva nayo kupi, zvakambofamba seiko, not grounded in the word, vanenge vangori nenyaya nje. Saka Jesu paari kusvika ari kutobvunza kuti nyaya dzamuri kumbodhiskasa pano ndedzei, inyaya dzeshoko here idzi. Unoziva kuti nekuti vadzidzi vanga vakundikana kuratidza simba remuchinjikwa pavanhu vanga vauya ipapo, saka imwe discussion yacho yanga itoripo yanga iri yekuti munofunga kuti waunofamba naye ndimesiasi here iyeyu. Ende ino argument yavo manje yanga isingaiti kuti vadaira kuti ndiye chikomana, ndiye, nekuti iye wacho vanga vasati vatoziva. Handi uchaiziva timi inobvunzwa naJesu kuti vanhu vanombotiko mumarainu, vari kumboti ndinaniko, zvikanzwa mwana kuti ndimi Jeremia, omokoko kuzodaiva vakangwara-ngwara. Jesu akati aiwa ngati uyai nayo kumba, ini muri kumbofunga kuti ndinani. Grounded in the word. Saka pakaita kakungotaura unofunga kuti dai vakanga vari kutaura nyaya yekuti akangodzika mugoma imo muchete mukomana anoponeswa uyu, mukomana akangodzika chete pa, unofunga kuti dai Jesu akavabvunza kuti muri kumbodhiskasa nezveiko imimi. Hello chechi yaMwari, munotaura nedzei kana makumarondera west? Hello, munotaura nedzei? Mamuchiziva here rimwe bhuku rinonzi Freedom from Fear rakanyorwa naPastor Mushoshi, vanonzi dokta, ndizvo kwamusara ndidokta zviyaka, nadokta Mushoshi. Zvoreva kuti rakunyorwa zvepamusoro-soro, ndizveni. Vanotaura nyaya yekuti kana makagara mumba menyu kana mubhazi kana mumota mukanyanya kutaura nyaya dzasatani stereki, Satani wacho anozviratidza pakati penyu nekuti munomukudza kudarika Jesu. Saka mangwanani ano nyaya iri kuti munombotaura dzeiko kumarondero, munotaura dzei mayuta ari panapa, munotaura dzei vana maidhoka vakagara pano, ndiJesu ari kubvunza. Unoziva vana mai vanotaura mashoko akawanda kudarika vana baba. Vana baba vakabuda vakaenda kubasa vakati taurei, vakazotaura palunch. By the time yanouya kumba kuma4 vanenge vatoneta kudhara. Mazvinzwa vana mai vanenge vasasadi zvekutaura. Musafunga kuti vanokuignowai, ndo masikirwo avakaitwa naMwari, vane mashoko mashoma. But vana mai manje vanotobarwa vachida kutaura. Unokaona kari mukoti bhedhi kachikoti kari kuda kutotaura. Saka mubvunzo woti mai, hapana chakaipa kutaura, zvakafadza Jehovha zvakadaro, asi munenge muchimbotaura nezvei, muri grounded in the word here, zvekuti kana mukataura vana mai vanosara vachiti tapiwa ziwapo. Regai tiende pamberi nevhesi yedu, uyai naye kuna Jesu. Endai pa next verse, verse 16 ndo yati munoita nyaya yeiko nayo nawo vanhu ivava. Handizve chechi isina zvekutaura, haina simba, haisi grounded in the word, haigoni kudzinga madhimoni. Unoziva pane imwe pfungwa yandakambobvunza umwe munhu ndikati, iwe unofunga kuti chechi ye7th day ine simba zveshuwa here? Wakamboriona here simba racho? Korista, makamboona madhimoni achidzingwa here? Ine simba here chechi? Unoziva ndakabvunza iri lesson masikati, vanhu vakatapura nemubvunzo wavo kuti chechi ine simba here iwe? Chechi ino nekuti sinzi wakaita musaradha hausati wapoona madhimoni achidzingwa. Unoziva kuti nei? Nekuti you are not focused
the mission. Jesu ana basa rekungozviratidza pasina mission yekuponesa vanhu. Ukabuda kuinda kumission ndopa uchadzidza simba remuchinjikwa. Chimbona matira vanorwara. Hello. Saka vadzidzi vanga vasiri focused on mission ba. Vava vari kutonakidzwa zvaona kufamba nemurume uyu wepakauvharu. Saka simba racho Jesu akati dhimoni racho ringainde seiko musiri focused on mission. Maibata here chechi yaMwari. Mwarika anoporesa vese vanorwara. Asi regai ndimbokutengesera ichi pfungwa ichi. Pane imwe nyaya inonyorwa mubhuku yeutano naEllen White. Anotaura nyaya yekuti kamwe kakurwara kawinako, it is because you are not in mission. Maizviziva here? Ekaka ko Mwari anochengeta badza rebasa. Kana dai vaive mbudzi kumba kwenyu isingabereki, waenzi wakasvika miurai moida yei inoshandei pamba penyu type yembudzi iyoyo. Dai uri mbudzi wewe uri type ipi yembudzi? Hello. Saka mangwanani dai Mwari vachibatira to be focused on mission. Yes, kumba kwenyu munogona kutonamata vanorwara vakapora. Asi kana uchida kunyatsoona ruoko rwaMwari, be focused in mission. You will see great miracles. Regai tiende pa next verse. Verengai muerengere nekuda kwenguva. Uyai naye kwandiri. Verse ya 19. 17. Mumwe wavadzidzi akamupindura akati, mudzidzisi, ndauya kwamuri nomwanakomana wangu, uno mweya wembeveve. Hanzi mumwe wavadzidzi akamupindura akati, Ishe, ndauya nemwanakomana wangu. Ndizvo here chechi yaMwari? Ane mweya wembeveve. Hanzi unoita sei mweya uyu? Kwose kwaanomubata unomuwisira pasi, achipupuma furo, achigeda meno, uye unoonda kwazvo. Ndakataura navadzidzi venyu kuti vaubudise, vakasagona. Musoro wenyaya uri kuti uyai naye kwandiri. Baba ava vana vaMwari vari kuti mudzidzisi, ndauya pano, chikonzero chaita kuti ndiuye ndechekuti ndine mwana wangu ane mweya wembeveve. Muri kuibata here pfungwa yacho vana vaMwari? Payatanga yati umwe wavadzidzi, mapanzwa here papo? Zvoreva kuti umwe nevamwe vakanga vari mucommunity akanga ari grounded in the word, nekuti aidzidza more about Jesus. Saka nekuti akati sebere so pakudzidza kwake akaona imwe light akamuti pane zvimwe zvemurume uyu zvandinofanira kuti ndizive. Ndobva asebera futi a step further more about Jesus, yanga ichitaurwa pano mangwanani mubhuku raJohani napastor Maripita vachisevera more about Jesus. Baba ava vakazoona kuti uyu murume uyu is the great physician. Ndokusaka yatanga ichiti umwe wavadzidzi chakamuita kuti azoti ndoinda naye ekanga aona zvimwe zvaJesu. Iwe uri mudzidzi here? Maibata here pfungwa yacho? Uri mudzidzi here weshoko? Zvokuti unoti ukaona yekutanga iyi woti rega nditsvage zvimwe, wosebera kusvikira wakuti ndinofanira kunyatsa kusebera padhuze. Saka mudzidzi akasebera padhuze naJesu akati, ndauya nemwanakomana wangu ane mweya wembeveve. Nekuti akanga ava convinced, aine conviction yekuziya through the word kuti mwana wangu anopona chete. Maibata here pfungwa yacho chechi yaMwari? Uyai naye kuna Jesu. Regai tibvunze mangwanani ano, sangano makanditarisa zvamauya pano pamusangano wepaRidgeview, zvakamira zvakanaka here nevanakomana nevanasikana venyu kumba? Havana here mweya wembeveve? Havati here kana zvavabata zvinovawisira pasi? Unoziva tinogona takatogara panapo Mwari kufunga kuti ya baba ava vanga vaine problem. Look around, hauna problem here iwewe kumba kwako? Hakuna here mweya wembeveve? Tarisa uri pano mwanasikana wako kuti hazvimubati here ari pano pacamp meeting? Haumuone here kana wopfeka
Haumuone here mwanakomana wako tistombori kumba tatosvika pano pamusangano wematumba. Haumuone here kuti anobatwa nemweya wembeveri. Unomuwisira pasi. Hauone here mapfekero ake etrausi, hairstyle yake iyo iri bhoa here mukomana uyu. Chechi yaMwari, mwana asi mbevevere uyu habatwi nemweya wembevevere, haadi here kuuyiwa naye kuna Jesu. Ndosaka ndamboti paya ndakarwadziwa madekwana mufundisi vari kudaidzira mombwe dziripo here apo timu robva raseka vana mai nababa kubva varamba vakagara. Ichokwadi here vana vaMwari kuti chechi ino haina vanhu vanobatwa nemweya wembeveve unovakandira pasi kana zvawabata. Tiri tese here chechi yaMwari? Sirius yenyu inondityisa, munoita kuti ndikangamwe mavhesi. Ndikaakangamwa tobva tanamata. Hello chechi yaMwari, uyai naye kuna Jesu, ndo musoro wenyaya mangwananana. Unoziva baba ivava vaverengei, endai navo mberi, pane zvavakaita zvakandinakidza baba. Unoziva panana mai Joko vakagara panapa, mukafunga zvakanaka tarisai baba wamakagara navo panext, baba ivavo nyatsovatarisai. Munyatsokufunga henyu muchitaura chokwadi chaicho tiri pano. Havabatwi nemweya wembevevere baba wamakagara parutivi nava. Havana zvinovakandira pasi kana zvavabata. Hello church, ko mai vari parutivi avo. Hello church yaMwari. Baba, vana baba vanozoti maita rasa vanonetsana neamo. Amo imbotarisa mai vari parutivi newe. Vatarise mai ivavo. Umbozvibvunza chokwadi. Havadi kuiwa navo kuna Jesu here mai avo. Ozapa nevamwe sekuru wangu ndiEridha wesangano. Vane mudzimai ane nharo anobatwa nemweya wembeveve. Vakaisa mari yetithe muenvelope kudai, voti mai monokanda kuchechi. Mai vanoibuditsa votenga majarini nedovi voisa chenji imomo. Kwete kuti vanenge vasina bamajarini acho nedovi, kutongonzwawo zvavabata zvinovawisira pasi. Euda vakupiwa risiti yavo kudai natreasure, vakati aiwa ndiyo mari yandakaisa muenvelope baini. Treasure akati aiwa ndo yanga irimozve, nekuti nemudhikoni akatoiona akati aiwa takaiverenga kani. Mai vakabvunzwa vatanga kubwaira maso. Tarisa mai vari parutivi newe, uya navo kuna Jesu mai avo. Unofunga kuti zvakajairika izvozvo? Havasi kuda kutosimuka havo vamwe baba panapa kuti vati zvamoreva izvo mai mwana zvinoraramika kumba kwangu. Uyai navo kuna Jesu. Saka pakoye masikati ano umwe neumwe achabata munhu wake kuuya naye kuna Jesu. Hauzvioni kuti baba ane mweya weupombwe avo? Hello, vamwe mai vakanyora tsamba pagurupu reDhokasi vakati wadikani ndibatsirei kunamata baba wekwangu titangotenga mota chete. Vanotanga kukwidza vana mai vese vemuraini ikoko kuMadhasi City. Unoona vanatarasa vapindo imomo, vana mai Musara varimowo, vana mai Guwa varimo. Unoshaya kuti mota iyi ndeyani chaizvo. Vanobatwa nemweya wembeveve baba. Asi musavadha ndiEridha futi wechechi. Uyai navo kuna Jesu. Verengai vhesi ya 19. Akavapindura akati, haiwa rudzi rusingatendi, ndichagara nemi kusvikira riniko? Kaka. Ndichakuitirai moyo murefu kusvikira riniko? Kaka. Uyai naye kwandiri. Vakauya naye kwandiri. Abva ati chii Jesu? Vakauya naye kwaari. Wakati achimuona, Jesu akati achiona mukomana, pakarepo mweya ukamubvundisa. Akawira pasi. Akakunguruka achipupuma furo. Hanzi wakati achimuona, mweya wacho wakati uchiona Jesu. Mazvibata here vana vaMwari? Wakakandira mukomana pasi, mweya uyu wanga wakutotanga kubvuma defeat. Zvinoshamisa kuti chechi yaMwari vadzidzi ava havana kuziva simba remuchinjikwa asi rakazikamwa nemadhimoni. Muri kuzvibata here chechi yaMwari? Tinogona kutogara muno tisati tatoziva Jesu vacho asi madhimoni achimuziva.
Zvikanzi wakati uchimuona mweya wakaziva kuti ndiye Ishe wamadzishe, ndiye mambo wamadzimambo uyu kana akasvika zvedu zvapera. Saka wakatanga kuda kuita manyavi nokuti wakamuziva. Chechi yaMwari, munomuziva here kuti mumupupure mukati menyika? Nenguva tinogona kukundwa nemadhimoni kumuziva. Umwe munyori Ellen White anoti the devil is an ardent reader. Anoverenga zvenyu zvekunyebera noti kana takwenda kunyika toda nyika yanhasi inenge ine mavhesi ekuita kaunda yenyu acho iyai. Kana usiri grounded zvakanaka unobva ikoko wakufunga kuti nofunga dai ndajoina boka iri rinenge riri kuziwa iri. Iwe unovhura woverenga rakanzi rangarira zuva reSabata, iwe wobva wavhura ravo rinoti ngakurege kuwana anokutonga pamusoro pemazuva. Wakamboriona iroro? Kana usiri grounded unobva wamira ipapo hauzozivi. Aiwa, it's like Ellen White anobva akudza kuti kana nesuwo futi Mwasha ndo zvaakataura. Anotoona Ellen wacho akafanana naMwasha. Unofanira kuva uri grounded mushoko raMwari kuti umuzive. Mazvinzwa here vana vaMwari? Kuti kana ukaona uzive kuti ndiJesu unorarama uyu. Saka mweya wakamukandira pasi. Jesu akati kudii kuna baba? Zvino akabvunza baba vake akati, akabvunza baba, yava nguva yakadiniko kubvira izvozvi zvichimuwira? Noziva kuti mubvunzo unoitwa ngemubvunzo nhando zvebasa regweye mwana ada kuponeswa. Yava nguva yakareba sei mwana uyu zvinhu izvi zvichimuwira? NdiJesu ari kubvunza baba, nhai mai masikati ano, yava nguva yakareba seiko mwana wenyu uyu aine mweya wembeveve? Munoziva kuti chiKristu chinorikwaya chinhu chinonzi vigilance. Zvimwe zvivi zvinokura mukati memisha yedu tisingatozvioni. chiKristu mai chinotsvaga kunyatsovhura mazisoso. Mazvinzwa here? Ndosaka Ezekiel paakaona mhuka dzairepresenta sangano raMwari achitaridzwa mubhuku raEzekiel, unoona kuti panowanikwa mombe ipapapo zvichireva servitude, ndizvo here? Panowanikwawo zvekare paine an eagle inoreva vigilance, spiritual discernment. Unofanira kuti ukaona murume wako achifamba so mweya muchena anofanira kukutaura kuti pfugama, mweya wembeveve wakupinda. Iwe wakangoti pfewawo uri moso hauna chaunoona. Jesu ari kubvunza, ende babawo ukaverenga zvakanaka vari kunzi vanga vari mudzidzi. Ndosaka vakatobvunzwa nai baba zvakatanga rini, and he was very exact. Vakazviona zvichitanga. Vana vabereki vakanitasa pana hanzi naanombozviona ndakazotonzwawo namai ningi kuti mwana wangu anodhakwa. Uri serious neruponeso rwemwana wako here? Noza wakada kutaura nyaya yeparenting kumachechi kwedu uku unotanga hondo. Hanzi aiwa zvimboiti zvino munoziva zvivi zvevana ava zvinogona kutongoonekwa nevamwe vanhu iwe usingazvioni. Nezvivi zvababa ava pane imwe yatatiri kutotaura kanhasi zvinogona kuitika zviriko kuti hanzi baba vanogona kutoita mhuri kumarondera neimwe kuHarare. Hanzi motozozviziva 20 years later vafa kuti vanga vaine imwe kuBurwayo. Munhu waMwari, kunotsvakwa vanhu vari grounded in the word, people who pray and study God's word. Zvinooneka kuti mbeveve iripo pamwana. Baba ava vakazviziva. Unogara sei nemwana mupa uchiti hanzi anombozviona kuti haisisiri mhandara? Ichokwadi ichocho? Ichokwadi here chechi yaMwari? Manyarara kamanje indakamboita mhandara kaina handina kungotanga nekunzi maitarasa. Ndichiri kamusikana kadiki kudai taiti tikatumwa namai kunotenga chingwa kumashops taingotambira mari nekutomhanya neshena yedu, yanga isiri problem. Asi patakatanga kungonzwa ndekapi waimbononga chikorobho kupukuta tudhastiso kuti zvino ndikaonekwe nevakomana kumashopuko conscience dzinenge dzakutotaura kuti wachibhepi. Ende mai vanenge vachitozviona kuti chachibhepi. Wozvekuita bhepi mhandara munozviona, asi zvekuti pamwana apa paane drug abuse hamuzvioni. Christianity requires vigilance. Zvimwe zvivi zvacho Mwari achatunonyepa vakazviona izvi. Saka baba vakabvunzwa zvakatanga rini? Vakadaira, tiri kufamba tesere chechi yaMwari, uyai naye kuna Jesu. Unouya naye sei kuna Jesu usingaoni problem yacho?
kumboona hapana, zvinenge zvakatoonekwa namai weku next door. Saka wati mai weku next door vachemere murume wako, mai weku next door vauye nemwana wako kuna Jesu. Zviri kwerasikana, regai ndipokudzai chimwe chokwadi vana vaMwari. Ichokwadi tinotaurirana tiri panapa kuti ndichakunamatira kunyeperwa. Hakuna munhu anomukana 3 o'clock kunamatira dambudziko rako. Rangu chairo riri kundinetsa kumukira na 3 kwakuchishaya hope kunamatira rako. Iwewe unofanira kuti uriziwe murume uyu ari kuti mudzidzisi, ini ndini ndauya nemwanakomana wangu. Haana kuti isu tauya, akauya iye nemwanakomana wake. Uya naye kuna Jesu. Verengai vesi. Akati kubva pauduku wake. Kubva pauduku, very precise. Kazhinji wakamuisira mumoto kana mumvura kuti umuparadze. Baba vaitoziva zvaita mweya wembeveve wacho, ndizveni? Waitozviona uchimbomuzama mumvura, uchimuzama mumoto. Baba vakatozviziva kuti mweya unoda kundiurayira mwana uyu. Saita samai benzi vaya vakazomuka mwana afa kumuna madzimambo, nyaya yemadzimai mairi nevana, amuka mwana atofa. Kana kuti unoziva munhu angofika iye havana kumbonzwa ivheni achitandadza. Hautombozvioni kuti mwana wotandadza uyu, mwana woinga nemweya wembewewe. Hautombozvioni kuti baba vari kutandadzawo. Unenge uri bhizi kubvunza kuti 4 weinga wanikwe kupi ndisonese uniform yangu yakanaka. You concentrate on minus, majoring on minus, uchisiya vana vako vachiparara muzvivi. Zvikanzi kubva ari mudiki, mukomana uyu Mwari, vanobva wazoti chii kumberi kwacho? Asi kana muchigona kuita chinhu, kana muchigona henyu kuita chinhu, mutinzwire tsitsi, mutibatsirewo Mwari. Verse 23. Jesu akati kwaari, kana iwe uchigona kutenda, kana uchitenda, zvose zvingaitika kuna unotenda. Zvese zvinoitika kuna anotenda. Sangano raMwari haringati amene. Zvikanzi muranda waKandasi akati adzidza shoko naFiripo, hanzi anoti hei mvura chii chinganditadzisa kuti ndibhabhatidzwe? Firipo akati kana uchitenda. Hanzi muranda waKandasi akapindura akati ndinotenda kuti Jesu mwanakomana waMwari. Zvikanzi naFiripo kana uchitenda zvingaitwa. Saka Jesu ari kutaura panapa nababa, zvikanzi kana uchitenda. Mazvinzwa here chechi yaMwari? Kana uchitenda kuti Jesu weNazareta anozvigona, uya naye kuna Jesu. Hello. Kana uchitenda, uya naye kuna Jesu. Pray for that husband. Pray for that young man. Pray for your daughter. Uya naye kuna Jesu. Pray for that church. Kana uchitenda, mira kungatara hey mairi kuchechi kwedu. Kana uri grounded in the word, uya naye kuna Jesu by faith. Saka akati ndinotenda. Unoziva murume uyu anozoti ndinotenda Mwari, help my unbelief. Airewei paiti batsiraiwo kusatenda kwangu. Aireva kuti pa human effort level yekutenda ndasvika. Imi Mwari chipedzisai nedivine intervention. Kaka, nekuti shoko raMwari rinoti danai kwandiri panguva yekutambudzika, ndichakuratidzai zvikuru imi mugondirumbidza. Saka ari kuti ndamirira pati yenyu Mwari, inini ndinotenda, chibatsiraiwo kusatenda kwangu. Jesu akamuti kana uchitenda zvingaitwa. Masikati ano vana vaMwari, munotenda here sechechi yaMwari kuti Jesu mwanakomana waMwari? Izvozvo zvega zvinoreva zvakawanda. Kungotenda chete kuti Jesu mwanakomana waMwari. Verengai vhesi, takuda kunamata. Pakarepo baba vomwana vakadanidzira vachiti, ndinotenda, ndibatsirei pakusatenda kwangu. Zvino Jesu wakati achiona vanhu vazhinji vachimhanyira pamwe chete, akarayira mweya wetsvina akati kwauri, iwe mweya wembeveve nematsi, ndinokurayira kuti ubve maari urege kupindazve maari. Ukadanidzira, ukamubvundisa zvikuru, ukabuda, akafanana nomunhu wakafa. Now panapa
ndo pane nyaya yedu yakakosha yesevhisi yemasikati anaya. Hanzi Jesu paakataurira mweya wembeveve kuti ubude mumwana, zvikanzi wakadanidzira nenzwi guru, uchibva wakandira mwana pasi ukamubvundisa. Muri kuzvibata here vana vamwana? Ndobva asara achiita sekunge afa iwo wabuda. Mazvibata here vana vamwana? Saka patiri kuti huya naye kuna Jesu, ndine pfungwa ndoda kuti mubate masikati anaya. Isusu tese inini newe planet Earth yese tiri kurarama within the great controversy. Mazvibata here vana vamwana? Pane two contending forces, the good and the evil. Muri kuibata here vana vamwana? Saka tiri kuona great controversy pana Mark chapter 9. Ndoda kuti muzive chinichi vana vaMwari, kuti iwewe neni tinofanira kutora side ratinomira, the good or the evil. Muri kuibata here pfungwa yacho vana vaMwari? It's either unotenda kuti Jesu mwanakomana waMwari kana kuti hautendi. There is no neutral ground. Saka ugoni kuuya kuno uchiti ndichazoti ndoona. Unofanira kunyatso kutora sarudzo for the good or for the evil. Saka panapo mukati me great controversy, matambudziko, kana tiri kuside the evil, anouya kuzoti discourage kutenda kwenu. Uri kufamba nene here chechi yaMwari? Zvese zvinotiwira sedambudziko rangarawira baba zvinouya kuzoti intimidata. Kana paine strategy inoshandiswa naSatani yaakaona iri highly effective mukukanganisa vana vaMwari kuunza zvinhu zvinodiscourage. Muri kufamba nene here chechi yaMwari? Ndokusaka Satani achinzi anodzvowa seshumba, anoda kuintimidata nekudiscourage vanhu vaMwari. Hapana chinhu chinorwadza sekufuma uchinzwa kuti mwana wako amitiswa uri Dorcas leader. Discouragement, intimidation. But when you are grounded in the word, muri kuti bata here vana vaMwari, dambudziko hariuyi kuzokudzikisa, rinouya kuzokusimudza. That's the other side of the great controversy. Saka dambudziko kana rauya, muri kufamba nene here chechi yaMwari, iwe unosarudza kwaunoda kushanda naro uri. Ukaenda kuside of the evil one, you surrender it all. Unongoti chirega iko tiri vanhuka, tiri vanhu, unokundwa. Asi ukagamuchira dambudziko uri kuside raJesu, grounded in his word, rinokusimudza dambudziko iroro rokuisa panzvimbo yakakwirira, rinokuwedzera kutenda. Ndokusaka baba vati ini rangu ndoda kudhila naro ndiri kuna Jesu. Saka vari kuti I believe, help my unbelief. Unoziya dambudziko rikauya uri grounded in the word ka unoita saJobho anoti kunyange zvakaoma kudai ndinozina kuti mudzikinuri wangu mupenyu, grounded in the word. Mapisare manoti ndinosimudza meso angu ndichitarisa kumakomo, murubatsiro rwangu runobva kupiko? Runobva kuna Mwari wekumusoro-soro. Saka zvaari kutaura ndezvekuti iri dambudziko iri ndiri grounded in the word, ndichakwira naro. Saka hari mudzikisi, rinomukwidza kuna Mwari wekumusoro-soro. Saka baba ava vakauya nedambudziko ravo kuna Jesu. Dambudziko harina kuvatadzisa kuplanda his feet on higher ground, because he was grounded in the word. Nekuti vhesi rati mumwe mudzidzi wakauya. Hazvibata here vana vaMwari? Saka kana dambudziko richiuya, iwe unenge uine mavhesi ako mumusoro. Ndinomira pana Jesu, ndiye dopo nheyo yangu, kumwe kwese kunonyudza. Grounded in the word. Kuti akavigwa nedima, tsitsi dzake ndichadzigarira. Mumhepo huru ine simba, ruoko rwake ndicharubata. Grounded in the word.
baba vacho vanenge vachipenga vachienda unoziva kune vamwe varume vanoti vakabatwa nemweya weupombwe vanoenda neimwe direction yekuti ukasazvibata zvakanaka unosara wakupenga iwewe, kutopenga kurasika njere chaiko. But kana uri grounded in the word unenge uchingoziva kuti regai zvakadaro, unoziva pane umwe mukadzi anondinakidza mukati meshoko raMwari pana John chapter 11 paya Jesu anoita discussion naye iye Marita naMartha, zvikanzi dai makanga muri pano Lazaro aifa. Hello, vanoenda mberi vachidiscussa, zvikanzi hanzvadzi yako ichamuka, zvikanzi ndinoziva, mazvinzwa here vana vaMwari, ndinoziva kuti nezuva rekupedzisira, grounded in the word. Unoziva paya vasikana pavakaratidza kuti varimo mushoko vari kuzviziva, Jesu akawedzera kurivhila zvimwe akati, inzwai vasikana, ndini kumuka neupenyu. Ukarambira uri pana Jesu munguva yedambudziko, Mwari anoramba achirivhila more about Jesus. Regai ndimbokutaurira tisati tanamata, dambudziko haridi dzungu. Mazvinzwa chechi yaMwari, kana matambudziko eupenyu achizouya, usazoite kamwe kachirungu katainyora tsamba dzedu tiri vasikana kare, usazoite go papara like a crazy chicken. Mazvinzwa vana vaMwari, steady nejocho machanza achekwe. Unoziva kuti isusu tinokundwa newakaipa papi, hatizi steady. Why tisiri steady? Hatina shoko raMwari mukati memoyo. Saka dambudziko rikauya unojamba wamira pakirawa, rikashata wajamba wamira pang'anga, hausi grounded. Mirai ndikutaurirei vana vaMwari tisati tanamata, dambudziko rikauya unyacho kukabata kafomataka, pekutanga rinokuvhundutsa. Mazvibata? Unovhunduka, it's very normal. Kechipiri kana rauya rinokunyadzisa, unotanga kuti matimerane nhumbu, unogara mubedroom wombovhara door, unobuda nikita kuti urimo. Wachizoti wakubuda pagedhi so timu rese remuraini rinenge rakatozviziva usati wazviona. Idambudziko iroro vanenge vakungokwenyana kudai. Dambudziko rikauya unonyara munhu waMwari, rangarira Adamu naEvhi zvauya vakaona kuti hatina kupfeka. Dambudziko rinonyadzisa. Ndosaka ndati kana rauya iwe remain anchored. Ukaita dzungu parinotanga kusvika paya unofuma wapinda musikapindwi. Wazvona waimama kuti zvino ndiri kuitei muno, iwe watopinda. Inzwai, rwendo rwechikristu is not a journey for the faint hearted. Mwende dzese forget about kukunda. Hey, cowards who die many times before they die. Kuti futi kungoti po awanda kuseri kwakutarisa kuti haina kundirova vena. Pano kudai dzokera futi kumashure kudai. Panozorova yechitiri unofa usati wafa neumbwende. Chikristu achidi mbwende, stay grounded in the word of God. Kana mamisauza akakandwa, iwe unoramba uri anchored chete. Hanzi naZvirevo 31 ndiani angaona mudzimai akanaka. Paya hapangorewi madzimai ari kuroorwa ari kuchata, tinoiverenga vanhu vachida kuroorwa and so on and so forth. Panoreva futi chechi yaMwari, mudzimai akanaka, zvikanzi kana chando chikauya haavhunduki. Anoziva kuti chero zvikauya sei grounded. Mizhanje imamboona iri kuvhunduka here, ndini nemi tavhunduka chandoka. Iyo yanga akatoti dzi, mhepo ikauya yanga ichingodai dzi. Hello, ukachera mizhanje uya wakaita mudiki kudai, une midzi inosvika kumatombo, muti wese unotanga wagrounda mudzi kudai, wanyatsa kuti dzi, wachizosimuka. Sakasike kusimuka, Moses anotaura nevana vaIsraeri, anoti be still. Ndizvere vana vaMwari. Kana matambudziko achiuya, munhu waMwari dzikama, imbomira kufamba uchingoudza vanhu vese murukise, zvakazodai, zvakazodai. Tanga wamboclaima mapromises aMwari. Verengai vhesi. Pana Joshua 1 verse 9. Grounded in the word, takuda kuchonamata. Grounded in the word, focused on mission. Verse 9. Verse 9.
ko handina kukurayira here? Mwari ari kuti handina kukurayira here Israeli? Simba utsunge mwoyo. Chisimba ka utsunge mwoyo. Usatya kana kuvhundutswa. Usatya kana kuvhundutswa. Nokuti Jehovha Mwari wako unewe kwese kwaunoenda sei? Kwaunoenda. So when you are grounded in the word, unoziva kuti kwese kwandinoenda Jehovha Mwari wangu uneni. Endai pa next verse. Ane rwiyo rwandinofarira rwatakamboshandisa se-theme song sana mai kukongress yekwamutare yaiti ndoinda kwese kwamunoda Ishe, mumakomo nemumapari, ndotaura zvamunoda Ishe achandida. Munoiziva here song iyo? Hello, hamizi. I remember takapedza congress iyoyo vanhu vakawanda vasitova kugona kuimba. Regai ndiimbe yamunoziva. Anywhere with Jesus I can safely go. Anywhere he leads me in this world alone. Munoiziva here song iyo? Kwese ndina Jesu handityi chiro. Murume chavakafuma atakura bhegi oinda handityi chiro. Kana mwana wacho akapinda mumadrugs handityi chiro. Kana mwanasikana akabatwa nemweya wembere handityi chiro. Kana sangano ikandiseka nekuti ndiri shirikadzi handityi chiro. Grounded in the word, anywhere with Jesus I can safely go. Verengai verse, usatya. Deuteronomy chapter 31 verse 7 verse 8. Zvino Moses akadana Joshua akati kwaari pamberi pavaIsraeri vose, simba utsunge mwoyo. Simbai mai mutsunge mwoyo. Nokuti iwe uchaenda navanhu ava panyika yakapikirwa madzibaba avo naJehovha. Iwe wakatosarudzwa naJehovha nemhuri uchavapa iyo. Ndiwe unofanira kuti uyabuke nayo kupinda muKenani. Iwe uchavagarisa nhaka iyo. Ndiwe uchavagarisa nhaka. Jehovha ndiye unokutungamirira. Jehovha ndiye unokutungamirira. Iye uchava newe. Iye uchava newe. Haangakuregi. Haangakusiyi. Haangakusiyi. Usatya kana kuvhunduka. Usazotya kana kuvhunduka. Takafara manheru pastor Musara vachitiwo hanzi kana paine chinhu chinofanira kutyiwa kutya kwacho. Usatya nekuti Jehovha achava newe. Remain grounded in his word and focused in mission, and the Lord will go before you. Saka baba emberera havana kutya, vakaziva kwekuinda nedambudziko ravo. Masikati ano nyaya iri kuti uya naye kuna Jesu. Handizvo here vana vaMwari? Uya naye kuna Jesu. Usaende naye kwese kwese. Usataurire vanhu vese vese sezvakanga zviri kuita vadzidzi apa vachitaura nemascribes nevanhu vese vese. Usataurire nenhunzi uchidzitaurira. Enda nazvo kuna Jesu. Verengai vhesi rekupedzisira tinamati. Isaiah 41 verse 10. Verse 10. Usatya nokuti ndinewe. Nokuti ndinewe. Usavhunduka. Usazovhunduka. Nokuti ndiri Mwari wako. Nokuti ndiri Mwari wako. Ndichakusimbisa. Ndichakusimbisa. Zvirokwazvo ndichakubatsira. Zvirokwazvo ndichakubatsira. Ndichakutsigira noruoko rwangu rworudyi rwokururama. Ndichakutsigira noruoko rwangu rwerudyi rwokururama. Hanzi naMwari panapa, iwewe usazotya nokuti ndinewe. Iwe usazovhunduka nokuti ndiri Mwari wako. Tiri kufamba tese here chechi yaMwari. Unoziva vanhu vakawanda vanofunga kuti masabata haavhunduki. Vanhu vakawanda vanofunga kuti masabata haatomboitiwo chiwerewere kuenda kun'anga nevaprofita venhema. Kunyepa ikoko tinotovhunduka nekuti tiri vanhu. Asi masikati ano Mwari ari kuti kwatiri, musazovhunduka nekuti ndinemi. Musazotya nekuti ndiri Mwari wako. Mwari ari kuti ndichakutsigira kufanana nekicheni yekumusha kwedu kumahungo uku. Kana ichinge yoda kudonha, vanasekuru vangu vaitsvaga rimwe zimuti rainzi zimandiregerera so. Votsigira kicheni kuti isadonha. Ende mandiregerera ndiJehovha mukati meupenyu hwako. Wari kuti kana zvoita kunge zvodonha kudai, grounded in the word, ndichakutsigira. Saka tabva pamusangano panapa, usangovhundutswa nezvinhu zvese munhu waMwari. Kuti kadambudziko kangouya wacho uya nazvo kuna Jesu. Vazvibata here chechi yaMwari? Uya nazvo kuna Jesu. Saka zvoreva kuti chechi yaMwari inofanira kurava pabhuku. Jesu anobvunza murume uya akanga ari loya, akati auridesti dhako, unomboverenga sei? Kana uchiverenga unonzwa kuti chi? Jesu zvaaireva ndezvekuti as long as chechi yaMwari isiri grounded in the word, haigoni kuita focus on a mission. Saka taakuda kunamata.
Unoziya ndandichifunga hangu korista ndikati pamasikati ano iyo koli yaelda yapasta Musara yekuti nemhombwe ngadzimbouyeka nyaya yacho ingatinetse tinoda kunamatira kuti vanhu vamwarika vaponeseke. Saka zvatichaita masikati ano, iwewe munhu ari pasaidi newe akangokuzevezera kuti inini kakupomba kanongubondibata, iwe womubata ruoko wouya naye. Anditika munongouya muri 2 hatibvunzi kuti audza umwe ndiani. Ndizvo kana kuti kana ari mwana wako waunoziya kuti uyu zvinombomubata ushu zvinombata zvinoti zvikambomuwisira pasi ingobatana naye. Isa hatikubvunzi kuti ndimai here mwana here, ingouya naye chete kuno tinamatirwe vanhu vamwari. Ririmo simba muropa regwayana tirikumamatese. Saka imbomira zvokutafa wanjasai kuno kukumberi, iwe batana nemunhu wako uye chete. Pane rimwe gurupu randakafunga manheru kuti tine vana vakasara vasiri panapa, toita vana baba vasiri panapa, toita vana mai vasiri panapa, vanobatwa nemweya wembeveve ushu. Ndizvere unokonzeresa mukati meupenyu wavo. Saka kana wakonzeresa unoafekta even iwewewo futi, nekuti chakaita kuti baba vauye zvaitovavhiringawo futi zvanga zvichiitika pamwana. Saka pane rimwe boka richangofamba kuuya kuno kuwega uri kurepresentative isipo. Don't worry about people, inzwai vana vamwari. Pane chinhu chakawanzika chandakadzidza chekuti Mwarika pazvinhu zvakashoreka ipapa pamisasa nepamizhanjapa ari kuda kutoponesa vanhu. Saka ndiwo unoziva nyaya dzekwedu, uya naye kuna Jesu. Mazvinzwa here chechi yaMwari? Uya naye kuna Jesu. Pastor Musara vachiuya kuzonamatira sangano dzvene raMwari, iwe uya naye kuna Jesu. Ingofamba uye kuno kukumberi, ndiwe unoziva nyaya yako. Umwe umbavha chaiko chaiko. Tine umwe anoti kana zvamubata zvekuba zvacho zvinomuwisira pasi. Kuna Jesu papai muye kuno kumberi vana vamwari. Toda kuti tinamati. Simukira mwanasikana wako, simukira mwanakomana wako, simukira baba vari kumba kwako, simukira mudzimai wako, simukira teshara wako, simukira sangano dzvene raMwari. Pamwe zvinogona kudaro unotozvira zvinoitika pakati paEldar Ningi naSuperitendent. Simukira